Ndoda kukwasai mose vateereri navatarisi. Amen. Ndinoda kukokai kubhuku raMatthew chapter 17 kubva pavhesi ya1 chaverenga. Mazuva matanhatu akati apfuura, Jesu akatora Petro naJakobho naJohani munun'una wake, akaenda navo mugomo refu vari voga. Akashanduka pamberi pavo, chiso chake chikapenya sezuva, nguo dzake dzikachena sechiedza. Pakarepo Mozisi naEriya vakaonekwa navo vachitaurirana naye. Zvino Petro akapindura akati kuna Jesu, Ishe, zvakanaka zvatiri pano. Kana muchida tingavaka matumba matatu pano, rimwe renyu, rimwe raMozisi nerimwe raEriya. Wakati achitaura navo, tarira, gore rinobwinya rikafukidza inzwi rikabva mugore richiti, uyu mwanakomana unodikanwa wandinofarira, munzwei. Vadzidzi vakati vachizvinzwa, vakawira pasi nezviso zvavo vakatya zvikuru. Jesu akaswedera akavabata akati, simukai musatya, ngatinamatei. Baba edu vanodikanwa, vanobata ushe panyika nekumusoro kudenga, toda kutendai nemhaka yeshoko renyu kuti ibenyu. Tibatsireiwo shoko raverengwa. Mweya wenyu mutsvene unobatsira pakududzirwa, ngaichiisaiwo shoko renyu pachena. Shungu dzedu ndedzekuti tigoraramawo sezvamunoda imi Mwari. Ndokukumbira nekunamata muzita raJesu tokunamatai, amen. Amen. Toda kutenda Mwari. Ndaverenga pfungwa yabva mubhuku raMatthew, ukaverenga munhoroondo yaJesu. Jesu anga ari mubasa rake, ende basa rake ranga roenda kovira, ranga ronanavira kunopera. Misheni yake yanga yakunopera. Now Bible rinotitsanangura, Jesu wakatora vadzidzi vatatu. Jesu watora vadzidzi vatatu unoenda navo pagomo. Now there is a debate among scholars panyaya yegomo kuti igomo ripi. The traditional view rinotiko pada yanga iri Mount Tabor. Ndio matsanangurira vanoita vana Joremu navamwe vakadaro. Vanotiko Mount Tabor ndio yanga iri located in the lower Galilee. Vamwewo vanotaiwa Mount Hermon. This is the scholarly view. Yanga iri north of the Caesarea Philippi. Saka kutsanangura kwevanoona nekuongorora. But nyaya yedu haisi panemu yegomo. Nyaya yedu iri pane zvakaitika pagomo. Saka musoro wenyaya unotiko zvakaitika pagomo. Now Bible inotiko Jesu wakatora Peter, James na John. Vamwe vanotsanangura votiko nemhaka yei these three disciples. Muchaona kuti Jesu paaienda pane zvakakosha, pakamutswa kamwana kaya, ivava vakomana ndo vanga varipo. Zvaita sekuti ngoma yacho painenge yakupisa, waitora vakomana ivava vari vatatu. Saka vamwe vanotsanangura nekuongorora vanotiko the three disciples, they embody key dimensions of Christian discipleship. Vanotsanangura votiko Peter, tikada kumuisa mumabrackets unomirira faith, no impulsive. But muchaloti foundation yechechi yaiswa, he is one of the strong pillars of the church. Vanotsanangura vanotiko no, James unomirira sacrifice, murwendo rwekutenda. Nemhaka iyi, he is the first apostle wakafira mumaoko vavengi uye uchifira vhangeri. Vanotsanangura vozotiko na John waivapowo representing love and intimacy. Nemhaka iyi, John is known as the beloved disciple. Not only that, ukaverenga pavadzidzi vose vakanyora, ndiye wakanyora zvizhinji pamusoro perudo rwaMwari. Saka ndo maongororo nekutsanangura kunoita vamwe kuti pada, this is the reason why these three disciples were there. Pazaitika pagomo. Vamwe vanobva vatiko no, madisciples aya ari three akanga aripo because ndo vaizova ma-key witnesses. Vaiprovida a living testimony yezvakaitwa naKristu zvaizosimbisa foundation nekufamba kwechechi. Ukatoiverenga Peter achinyora 2 Peter chapter 1 verse 16, unotetiko we were the eyewitnesses of his majesty. Taka zvapupu. Saka vanotsanangura vanotiko zvakaitika pagomo. Peter ari kuzvirifeya kwazviri kuti pakubwinya kwake
Mwari achizviratidza takanga tiripo. Hatitauri zvemugotsi matsuro, tinotaura zvatakaona nezvatakanzwa. Saka Jesu unotora vakomana ivava vari vatatu, ende nemhaka iyi ari kuvatora zvoitika paGomo. Mukaverenga in the history of ancient Israel, muchaona kuti the mountain is associated with God's self-disclosure. Mwari waizviratidza, the mountain is associated with a covenantal encounter. Mwari paita sungano dzake navanhu zvaiitika paGomo. Mwari waizviratidza oita sungano navanhu zviri pai zvichiitika paGomo. Saka watora vakomana. Naukati Bhaibheri rinotiko rinongotanga nevhesi rekuti paakatora vakomana ava vari 3 akashanduka. Jesus was transfigured. Ndo zvinototaurwa nevhesi ya2. Harisi richitenderera rotsanangura, riri kutsanangura nhoroondo yezvakaitika paGomo. Chii chakaitika? Jesus was transfigured. Now ukaitsvaga kwazvinomoriwa kuti the verb racho rinorevei. MuchiGreek the verb rinoreva iwo kutiko metamorpho. Metamorpho means to be transformed. But ingatiisiyei, handiyo yandiri kuda. It means to reveal one's true form. Saka Christ paari kushanduka paGomo, Christ was not becoming something new. No. Okay. Haasi kuintroduce something zvitsva kana kuti iye akutanga chinhu chinyuwani. Pari kushowiwa his divinity, glory yake ichionekwa. Christ ari kuratidza zvaari. Saka the divinity of Christ ari panyika ino was veiled by humanity. Saka vakomana ava vawana mukana to unveil the true character and the divinity of God. Saka ndo zviri kutsanangura pfungwa yekunziko he was transfigured. Now ukaiverenga zvinoita sekuti chiprofita chazadziswa paGomo, kana imessage yazadziswa paGomo. Ndava the preceding chapter ukaiverenga the last verse rechapter 20 rechapter 16 rega ndiiverenge. Inotiko Jesu uri kutaura unoti, zviro kwazvo ndinoti kwamuri, vamwe varipo vakamira pano vasingazonzwi rufu vasati vaona mwanakomana womunhu achiuya muushe hwake. Vhesi kune vanoongorora nekutsanangura haisi kutaura the second coming of Christ yatakamirira tose. Ndava vhesi yadeclare pane vamwe venyu vari pano vasingazosviki pakufa vasati vaona Christ achiuya. Ende ukaidzidza pfungwa yacho, vese vakanga varipo havachipo. Christ haasati auya. Saka vhesi inofana kurapanurwa. Kurevei? Vhesi yazadziswa paGomo. Ndava pana Peter, pana James naJohn vakanga vakamirawo paitarwa nyaya yechinzi vamwe venyu vari pano. Now vhesi yotiko patransfiguration Christ revealed himself. Wakazviratidza ndobva vatomuona kuti ano pano pashanduka. Christ achizviratidza ndobva aratidza mbiri yake, ndobva yaonekwa. Ende izvi zvinhu zviri kuitika kupi? Zviri kuitika, toda kutenda Mwari musoro wenyaya kuti zvakaitika paGomo. Mukaverenga Matthew 16 verse 21 inoti, kubva panguva iyo Jesu wakatanga kuratidza vadzidzi vake kuti unofanira kuenda Jerusarema kundotambudzwa zvizhinji navakuru navaprista nokumutswa nezuva retatu. Petro akaenda naye vari voga akatanga kumurayira akati, Mwari ngaakunzwirei ngoni, Ishe hamungaitirwi izvozvo. Asi wakatendeuka akati kuna Petro, ibva shure kwangu Satani, uri chigumbuso kwandiri, nokuti haurangariri zvinhu zvaMwari asi zvinhu zvavanhu. Zvino Jesu akati kuvadzidzi vake, kana munhu achida kuuya shure kwangu ngaazvirambe asimudze muchinjikwa wake anditevere. Pano vadzidzi vatadza kubatanidza
inonzi nechirungu an oxymoron. Alright. Oxymoron mazwi asingafambidzani akatarisirana kunze, zvakafanana nekuti chema fara hazvipindirani. Saka pano pari kunzi he is linking a suffering savior and a victorious savior. That's an oxymoron. Kuti achatonga iye achifa hazviiti. Saka zvotipa kuti tiumbe pedestal rinonzi suffering precedes glory, or humiliation comes before exaltation. Yes, sir. Death comes before resurrection. This is the signs of heaven, which is an antithesis with the signs of the world. Apa chichaitika zvakaitika pagomo ndo zvinofanira kuratidza muhwezva watinofamba nawo wakafamba Kristu, kuti suffering precedes glory. Up yonder glory, suffering is the road. The destination is glory. Saka muwezva, it's suffering. Suffering, inotyisa kuti suffering yacho, it is the road that pushes to glory. Kuti defeat pushes to winning. Kuti mukukundwa ndo mukuwina. In losing we win. Saka apa Kristu ataura kuti sezvandiri kutaura kuti saka kuzosumudzwa kwaJesu pagomo, pavamuona resuffering savior vakomana, he is the Son of Man garbed in human flesh, but transfiguration he is the Son of God in splendor. Zvoreve izvo. Nhasi uri panguva yesuffering, wakamuonerwa namatambudziko, but mberi sezvakaitika pana Kristu zvichatiratidza zvatichazova kana tikachengeta kutenda. Nhasi it's suffering but comes before glory. Ndinhasi saka suffering precedes glory. Mumwe murume anonzi Eugen Moltmann anoti achitaura chimiro chaMwari anotaura mazwi makuru anoti the impossible God, the impossibility of the possible God. Zvoreve Mwari asinganzwi pain, asina ma-feelings, joined kutakura chimiro chemunhu, and he suffered. So a God who was associated with the suffering for him to achieve glory of resurrection. Saka anotaura kuti if my God doesn't suffer, he doesn't have love. So anoda kungotaura varume kuti munzira yekurarama nechitema Mwari anoisa cross before the resurrection. Chinotanga cross crown isati yauya. Sare cross ndere mnyoro wandinoda anoti the cross is the classroom, but the crown is the graduation celebration. God never puts a crown before the cross. Saka, the cross prepares one to have the crown. Saka Mwari achawanza matambudziko suffering ndei to shape us, to harness us and prepare us up yonder to receive the benefits of glory. That's why I'm showing Jose anoiswa tufi, anoiswa down, anoenda up 2 years in prison, forgotten by the cupbearer, suffering, arimo mujeri, Mwari achimprepare for the prime minister. Chinotanga chauya, it's suffering before glory. Saka Mwari anenge achitigadzira. Rangarirai kuti tasai vese dzakanga dziri ngomwa uya mukati meBhaibheri. Old Testament vaiti ngomwa, it's a sign of a case. But pese pane barrenness, there are riches of God's testimonies. Tarisa pese utarise Zechariah, kunozvarwa hwitaku yorume inonzi John odaidzwa nemission, the Baptist. Tarisa pana Hana, kunozvarwa murume anonzi Samuel waityisa. Where is the barrenness? The cross inoshura the glory. Saka pese Mwari, tarisa mukadzi waibuda ropa, it was 12 years. Nas are into shame, but that was suffering yaishura glory. Paakasangana na Kristu, shame was turned into honor. Exclusivity was turned into inclusion. Ndilasi tina masodzi, tiri munguva dzokurwadziwa, tiri to this side of the world, takagadzirwa zvinotyisa zviri mberi. That's why pakafa Kristu pacross anoti Mwari wangu, Mwari wangu,
mandisire a period of abandonment zvonzi Jesu akanovigwa muguva as a defeat. Saka vanotaura vanoti the death of the cross was like an altar laid. Alright. Saka iaritari kuratidza kuti Jesu wakazvisarenda as an altar. Chii chaitika kuOld Testament munhu akaisa aritari, kwaisumuka moto waibva kudenga, waiascenda kudenga, moto waiburuka kubva kudenga uchiratidza kuti ndaaccepta an offering. So when Jesus rose from the grave, he was an accepted offering of glory. Us tinosuffer defeat for the cause of God. Yeah. But Mwari pane paachatisumudza. That's glory. Saka ndinasi tinogona kusafa matambudziko but zvinotishura. Saka suffering precedes glory. Saka Jesu akati to correct their revelation, vaona sekunge a suffering savior is no hope, ndova answer para transfiguration kuti hazvipere zvakadaro. Kuona Jesu achipwenya. That's why munyori wandoda anotaura achiti when I saw Jesus on the cross, he was a tired savior, sandwiched by two thieves. But when I shall see him coming, he will be sandwiched with angels that excel in strength. Last time I saw him, his eyes were bloated and tired. The time I will see him, he will be his eyes that are like flames of fire. Nakamona, I need the crown of thorns, blood richerera, as a defeated savior. But when I shall see him in glory, achauya in a corona, the diadem of the diadem, to Pauzima in splendor and in glory. Saka, when the last time I see him, aitaura achiti mwari wangu mandisire. But the time yandichamuona achiuya anenge akabata hwamanda inotyisa kuya kuzotonga rufu. Ndinasi takapoteredzwa namatambudziko, but mberi ndotaridza murume anonzi Paul in Mamertine dungeon, akasungwa in prison. Suffering precedes glory. But anoti ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda, ndamirira corona. See the Stephanos in the glory face. Haana kutarisa suffering, akatarira corona inouya. But once asi Demas wakada nyika yazvino, because akaona suffering akadonha, akatadza kuona zviri glory. Varipo vamonerwa namatambudziko vanochema. Sure, nhasi inguva yekuchema, but kana uchifa, ifa uri musuffering, unogona kuora, but pane chiri mauri, seed of faith yakamirira glory. Nhasi death comes before resurrection. Saka Jesu oti anondida ngaatakure muchinjiko anditevere. Saka muchinjiko unotibatsirei? Muchinjiko unoita kuti utibvise human pride and ego. That's why ndori pana 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Mwe yacho dzichava minzwa dzenyasha. Mwari oti my grace is sufficient kukugadzira for you to receive the crown. Saka crown aiui pasina the cross. Basa recross ndere kukugadzira. David 15 years hunted by Saul. Chii chaitika? It was the cross preparing him for glory. Saka pane Mwari zvaachaita, anoita seakakanganwa. It is not the abandonment of God in the cross. Mwari haana kutisiya, but Mwari watemba kuti in the cross ndo mukugadzirwa. That's why murume waiveza dombo achiveza mbizi aiti ndinorova chese chisiri mbizi nehama nechizo svikira yambizi. Ndo Mwari, it's suffering chiseling the rock, but it's glory ramira apa varungu vakuona. Saka ndo zviri kuita Mwari. Nhasi the sermon on the divine service, circumstances of life that are bitter, that suffering, but glory is coming. Ingawani munyori wandinoda anoti God used two methods to refine his chosen people. Mwari vanoshandisa rwayenga rwenhamo namatambudziko kubika nekugadzira vana vake. Ukatarisa gold rinoiswa mubhodho refenesi, rinenge rine midzi rine madhaka, rinopiswa kusvikira zvese zvabva rozobuda ragold. Ndo zviri kuita Mwari. Mwari ari kutikanda mumatambudziko, haite ekutiisa, ekutiplesa. He ekbelow us, he throw us into the crisis. Matambudziko opedza nesu, not to break us but to strengthen our faith.
kusvikira takuzadzikisa Habhakuki kuti kunyangwe ndikashayiwa mombe mumatanga, kunyangwe ndikashayiwa kadai, tinenge tasvika paglory. Ndichamirira zita raJehovha. Varipo vanochema, vanotarisana namatambudziko esuffering. Ndinasi suffering inotibatsira. When we rise, we understand what sinking is. When we are comforted, we understand what pain is. Mwari ndo zvaanoita so that kana tasumuka hatikangani kwatakabva. Mwari akatigadzira. Ndo signs dzedenga. Saka Mwari, we conquer in defeat. We are great in service. Not by power, but pakuzvininipisa. Saka Jesu akakontrola pfungwa yavo. Mukaverenga Luke chapter 9 verse 31, ndinofarira zvinonzi vakati vachitaura Moses na Elijah. Mnyorwa ndoda anoti they were talking about his departure. Oti they were talking about his disease. Isaka zvinonzi departure and disease zvaireve kwarakwareva they were talking about his exodo. They were talking about his escape. Saka murume ainonzi Moses aiti make a highway, akachaira chitima from Egypt to Canaan. Ndiani ndima makadaro. Saka vanhu vanofanira kusunungurwa. As they knew Moses, they were not discussing about the glory, but they were discussing about the suffering. Kuti apa panoda muchinjikwa. Seni Moses Mwari akandishandisa ndakasunungura Israel from Egypt to Canaan. Inimi manje murufana kusunungura from Egypt yechitema to Canaan. That was the agenda. Not Jesus was fearing death, but they discuss on the instrumentalities of death. Olekana zvichibvira mukombe ndougamuchira topinda murufu varimo vadududza mukati mematambudziko kuti Mwari matifuratira. Haana kutifuratira. It is the road to glory. Kana tichimonerwa namatambudziko Mwari akaisa nyasha zhinji pamusoro pedu, tine kubwinya kunotyisa. That's why munyori achiti kudenga tichapinda fire namatambudziko for us to have glory. Kana tobata the walls of Jasper, toti suffering precedes glory. Tinotenda vana vaMwari musoro wenyaya uri kuti zvakaitika pagomo. Saka vari pamusoro pegomo, Bhaibheri shoko raMwari rinoti Pita paari kuita seari kuvhura maziso, ari kuona kupenya, ari kuona vanhu vatatu wachipenya, obva ati it is good for us to be here. Zvakanaka kuti tive pano. But paari kuedza kutaura achitsanangura, he is interrupted by the Father. Toda kuti muone zvinoitika. Mukaverenga vhesi rinoti achiri kutaura, baba vakataura. So baba havana kupa Pita nguva yekupedza mahallucinations ake. Vakamugura. Come on. Pfungwa inobuda apa. Peter is interrupted by the Father. Chimbomira. Mira ndini iko zvino ndini ndiri kutaura. Zviri kuitika apa izvi. Nyange ukada kutaura, you cannot explain it. Saka ndini ndinotaura. Baba ndo pavanoti this is my beloved son. Munzwei. Hear him. Sometimes religious enthusiasm can become a substitute for hearing God's voice. Pane dzimwe nguva dzekuti kuitira Mwari basa kunogona kuvhiringa vanhu kunzwa inzwi raMwari wacho. We become so busy for God at the expense of our personal relationship with God. Saka zvinoita senge Mwari ari kuti kuna Peter, aiwa Peter, now is the time for you to listen, not to speak. Discipleship begins with listening, not speaking. Preaching begins with listening to the word of God, not preaching. And even when you sing or serve in the church, you must begin by listening. Nyarara Peter. Vazhinji vedu, we are so enthusiastic mbasa ra Mwari. Tinoimba kuti wherever he leads, we will go. Paanoti endai tinoenda, but musati maenda, musati maplana effort yenyu, musati maplana revival yeruwadzano. Did you sit down to listen? Kana kuti muri kungoita henyu iye Mwari wacho asipo.
So before you act, before you preach, before you sing, before you run around for the Savior, listen to the word of God. Sauro weku-Old Testament ndo raari dambudziko rake. Aikasika kuronga. Chokwadi. Apedza kuronga ozoda kukwanisa Mwari munyaya dzake dzaaronga. Mwari obva ati inini. Sauro aitoita zvokurimaindiwa kunzi mambobvunza Mwari here zvamutoronga hondo navaFiristia, mabvunza Mwari here? Kusvika paextendi yekuti Mwari wacho akapedzisira ati idzi dzogona kuronga, ngatidzisiyei dzironge. Sauro paakazopinda parumananzombe parukodoya ndo paakazodzoka, and God kept quiet. Discipleship begins by listening. Garai pasi muteerere inzwi raMwari. Saka mukaverenga nyaya iyi as it proceeds muchaona kuti Peter anobva ati ngatichigarai panapa kuma zvepasi pegomo izvo ngatichisiyanai nazvo. And yet atransfigwa uyu ashandurwa uyu haasati apedza rake basa rinonopera kumuchinjiko, mukadzokera kuna Baba. So the job of the man who has been transfigured before these three disciples is not yet finished, but Peter anototi azvichipera dai tangopedzera panapa, because it's good for us to be here. We excuse Peter because muenvironment maapinzwa maamuzwisisi, haamuzivi he has seen Christ before incarnation. Aona zviri Kristu asati avigwa nenyama. Saka we forgive the men. We forgive the men because aingoita vana Elijah vekuverenga, vana Moses vekuverenga achifunga kuti pamwe vakafanana. Izvo kwete, kana munhu wamboenda kudenga haudzoki wakafanana, hazviiti. Come on. Saka we excuse Peter, but Peter haufaniri kukanganwa kuti basa rofanira kupera. We must go down from the summit of the mountain and finish the work. The purpose of spiritual experiences is not escape from the world, but a preparation for service in the world. Patinokwira pagomo, mountain top experiences, muchiti nhasi tanga tina Mwari kuchechi, you are being prepared for service in the community. Kwete kuti munobva matohwanda mototi tatiri kuchechi tikataura navavakidzani nana rasta pabridge, will be contaminated. Tinong'ora aiwa mountain top. Musi waunoti ndaenda ku all night stadium, and you feel you are on top of the world. You feel God was speaking to you. Basa risati rapera, you are being prepared for service. Kumba dzokera buruka mgomo tiende kubasa. Buruka mgomo tiende kubasa. So our mountain top experiences prepare us for our ministries in the valley. Paunoti, this is the top, man. This is the pinnacle of my faith. Andisati ndamboenda kuchechi neSunday ndikahwa zvandiri kuhwa izvi. I want you to understand that you are being prepared for service down the mountain. Saka Jesu anoti akomana zvekushandurwa zvapera, ngatiburukei. Hatigari pano, basa riri pazasi. Vachinoburuka vari kusvika pana baba varipo, vauya nemwana wavo kuvadzidzi ane zvipusha zvinoti kana zvamubata zvinomuwisira pasi, zvomuwisira mumoto, zvamukuvadza. Vadzidzi vatambura. While Christ is being transfigured, Moses naElijah vachitaura naKristu pagomo, vakomana ava vakashamisika vachitsvaga matende. Pazasi pegomo pane varume vari kutatarika nemadhimoni, vari kutatarika namadhimoni. The entire duration yaKristu ari mugomo, pane varume vari pazasi vari kutatarika nemadhimoni. Saka ini ndakazvibvunza ndikati, saka ndiKristu ega here aigona kudhila nezvinhu izvi? Because these men were empowered. They were empowered. Varume ava vakanzi endai, musafara kuti magona kukunda madhimoni nezvimwe zvakadaro, asi farai kuti mazita akanyorwa. Saka vava vatombozviita. Why are they failing now? Umwe munyori wandofarira anoti vakomana ava vakaita godo pa3 vava kwira mugomo. Hanzi atorerei 3.
atorere isu tasarirei. Mukadzokera kumashure muchaona kuti vakatomboita nharo dzekuti mukuru ndiani. Kusvika Jesu achiti vakomana, he who wants to be the first, he must be the last. He who wants to be the great must be the least. Your master is your servant. Saka Jesu ane 3 vaatora vatambotsanangurirwa kuti vava nechii. Umwe anga ane rudo, umwe anga ane kutenda, umwe akadii. But vakasara muzasi megomo, vakasara vaine godo. Mugodo ravo vakaedza kuita basa raMwari. Satani akati hatidaro, handina kwandoenda. Zvinoitika mumabasa omu izvi kuti pane vanosimudziwa imi mosara muzasi megomo. Chokwadi. Nguva yesesheni pane vanosimudziwa vamwe vosara muzasi megomo. Kumaofisi uko pane vanosimudziwa vamwe vosara muzasi megomo. Come on. Hapana spiritual power yatinosara nayo kana godo richitonga kuti vakwirirei 3 yavo. Chokwadi. Vari kutsvagei kudenga. We can try to pray over demon-possessed people, but nothing will happen. We can try to pitch our massive tents for baptisms, but we will only convert people who are like us, not like Christ. Nemhaka yei godo riri kutonga mukati memwoyo. Kwaunoshanda iwewe, pakaita vasimudziwa, pakaita hanzi nabhosi chihande, iwe uchisara. Kana zviri zvemweya, rega ndikuudze, godo rinokukonesa basa. Jesu paakaburuka nevadzidzi vake, ndo paakasvika akati, oh ye faithless generation, kwakuchinamata. Dhimoni rikabuda. Inzwai vana vaMwari, in the work of God, or in any work, godo ngarisawane nzvimbo mukati memwoyo wako. Kuti kana mwoyo wasimudziwa, anzi uyu tombomuisa apa kwechinguvana, iwe kana wasara muzasi, be faithful uri ikokoko. Mwari ndiye anoisa vanhu pazvinzvimbo izvi. Mwari ndiye anoti uyu ndiye wamubvuwi uyu webhachi tsvuku, uyu haasati akupfekedzwa uyu. Mwari ndiye unodaro. Mwari, Ezekiel, Daniel naJeremiah, they were contemporary prophets. At the same time vachiprofita. Ezekiel arimo muBabylon but ari kugeto. Jeremiah asara Jerusalema, Daniel ari mupalasi. Ndiye Mwari unoisa vanhu. Saka hapana patoverenga kuti Ezekiel akaita godo nekuti Daniel ari mupalasi. Hapana patoita godo rekuti varume vakati ko Jeremiah wasara sei. Vakamira pazvinzvimbo zvavo nekusatya, and they served their God faithfully. They served their God faithfully. Saka zvimwe zvinogona kuitika paGomo ndezvekuti vamwe vachasimudziwa, vamwe vagosara mumabasa edu. Kana zvichinge zvadaro, rega kuremerwa negodo. Unokonewa kuita basa raMwari zvakanaka. Pakutenda taakupinda munguva yekunamata. Uripo iwewe unoti uri panguva yesafari. But Mwari watisimbisa. Pamwe pacho we need to endure suffering. Nekuti kumberi kune glory. Uripo mwanga wakagara uchibatikana. Nekuti kuno umwe akasimudzwa akaenda pamberi. Iwe ukasara pasi. Saka une hasha, but waziva kuti hasha dzako dzinopedza simba. Ukatadza kumubatira kuti Mwari ndibatsirei iwe. Kana uripo wakadaro ndamunamata iyoyo, haungasimudzi ruoko rwako tinamate. Ngatinamate. Nababa vedu vanodikanwa, anobata ushe panyika nekusere kudenga. Toda kutendai neexperience yavakapawo vakomana paGomo. Makatiradza kunaka kwekudenga. Peter akanga akutoshuva dei tagara pano nekuti akaona kunaka kwazvo. Tipeiwo shungu nesuwo patinosangana namatambudziko. Tirambe takatsunga nekuti batipa promise inogara nekusingaperi. Kune vamwe vane hama dzashungurudzwa ane kenza kwenguva refu. Asi toda kutendai nekuti mukurwadziwa imomo tisimbi. Nekuti kune korona yakatimirira. Kune vamwe vashungurudzika nguva yareba mwana hapana. Nguva yareba anoroora hapana. Toda kutendai nekuti muri Mwari. Zvakadaro kune tariro. Nekuti mativimbisa. Chitisimbisai kana zvichinonoka. Mutipewo simba rekutirira nekumirira. Kana zvazadziswa, tosimudzira zita renyu nekuti zvakakufanira. Wedzeraiwo kutenda kwedu nekuti pada nemhaka yematambudziko. Dzimwe dzenguva kutenda kwedu kunoshekekana. Toda kutendai navatauri vamashandisa. Toda kutendai kunyange nevanotekenya mushini. Nai vanodaro vana matambudziko vanosangana navo. Vatine mhaka yehope yamatipa iri pana Jesu.
akakurira pamuchinjikwa. Tibatsirei tirambe tichita soja all kudakara zuva ramuchadambura gore ramuchaya kuzotora vatsvene venyu vakararama nekutei. Uku ndo kukumbira nekunamata kwedu muzita raJesu kunamatai. Amen. Amen.